Hello guys and welcome to Sim Reality ITV pachivhitivhiti chakanzwa izwi chivhitivhiti chisina maside effect chatinoita nguva vhiridzo netsvakiridzo chatinoya nemaltest anenge achiitika munyika yeZimbabwe. Nyaya ndine panapa inyaya yaCALAZ. CALAZ ane zvanga achitaurawo pamusoro peNaizaboom nezvimwe zvanga achitaurawo zvekuita sezvekudhomoka zvanga achitaura but zvimwe zvanga achitaurawo zvine musoro. So tichanzwa video yake raanga achitaura then tori player toonesana tiri pamwe chete kuti mukomana ada kuedza kutaura kuti chii. Mukomana haasi akuda kutanga kunetsana nesu here mabloggers kana kuti amene akuda kutry kuita sei. Saka ndichaplaya video yake panapa mubva mariona then ndobva takomendawo maonero angu nemafungiro angu about this story, about maonero ari kuitawo iye mukomana. Saka ndichaplaya panapa mubva mariona. Asi before sanda play guys, kachinge first time yakosvika panapa usina subscribe, please do subscribe kuitira kuti usupportswe nemalatest kana usupportswe nezvakasiyana siyana zvatinenge tichiuya nazvo panapa pachivhitivhiti chisina maside effect. Saka ndikati play tinzo mukomana kuti nyaya yake iri papi uyezve ari kuti kudini. Buda pachena ona ini mazviko zvangwandira ili video nangosangana naro pa internet ndakati ano ndakati ngoita sege tingoripo wanoona Sim Reality ITV pamwe ndisitiri wrong wana Sparks hakuna kunhu zvingarwiwe sha zvinhu muchechi vanonetsana mumba vanonetsana but manje nepressure inenge ichipiwa nana mukoma blogger vedu ava alright iwo sha sometimes alright inzwa zvanotaura sometimes zvinhu zviya it's a blessing. Ona macheso akatanga ari band member rani akatanga ari band member ndakanga ari kunonzwa kwamudara Zakaria. Ona baba arari wanga ari kupi ona wakawanda ati mapedze. So sometimes munogona kufunga kuti Naizaboom yacho sei yadhakwa ari kuparara but pane time yokuti nhangu baba wako namai yako unofanira kuzobuda indi kazhinji hazvitoita kashoma kuti mubude mushuwirirana but at the end Jatiwero kanotangawo yake uku uye katanga uku zvichatotanga kunakidza because vanenge vane competition than kuti vachingoita zvinhu vari panowana. Manje Zimbabwe yese inobva tange zvashamisira pese vari kupostwa Naizaboom what kutomukira vamwe vaita mainterview pakati pousiku vachienda kudzimba dzevanhu kutomukira munoti taura zvakapepe zvikunzi chii inoziva mwari womesoka apa tumwe tuzhinji vanhu ivava varume ka anga vachibvunza nyaya chamakuhwa tokunatsonga kuti munhu uyu button dzake dziri bo isusu semaartist tinonetsana ona indi vanhu vanoita madhirama vanonetsana kubhora vanhu chaiva vanonetsana mudari vanotosvikana pakurumana nzeve kana kunana bhokiseni. Chii chasiyana pazvinhu izvi? Effort yamunoisa iyoyo mudi kuisa pazvinhu zvese. Chimbotorai madhirama avo mumbotanga maposta kuti vakomana vaitinakidza musamhanye kufamba mudzimba dzavo muchinovatora mavhidhiyo kuti muwane content. Ona kuti muwane content moita sei because munhu anenge ane hasha anenge atori nehasha. Ndo nyaya totaura kuti zvafana nemamwe makesi ekuti ndizivi yangu Zimbabwe kari kuenda sha unoziva nhasi ukangobuda kana watozviitira dhodhi unotanga kushedzwa kuredhiyo nzi tiudzoti wakariita sei wautopotaura unzwa kanzwa wabatwa kana wachihura kana wanamira wakutonzouya upinde vari kupisa apo kwatone interview. Zvinhu izvozvo madhakisa zvinhu ende amweni pamwe nyika paichanaka vanhu muchaenda mumabasa bvose zvinezvi munhu wese ablogger munhu wese akuimba vemadhirama vacho vakuimba futi mablogger vanenge achiwo zvavo neuku achiita sei ende zvandaitaura futi this other day muZimbabwe munomu there is no kana one single page rinoita zvemusic zviri genuine rine rudo nemusic. Kana riripo munogona kundiudzawo pamwe kuti ndikudhomoka mubontaura kuti nderipi riripo rinoita zvemusic rinopakura feya ndiudzei one chete
hapana ndiye because uona zvandiri kutaura mabloga mudhara yavana vamarukazi wai ndichidaro sometimes vamwe vanhu kakamaka vanhu vanoconfusa inonchi right guys ndofunga manzwa zvekuti vana CALAZ aikutirai kuda kuti tokonya handiti ndizvo zvinoreva guys anozama kuda kuti tokonya ende ndikutiraya panapa kuti ndisamupindure zvine hasha zvine kugumbuka mukati because chinoitika nje kuti little knowledge is very dangerous. Mukona zvakutaura zvesezvi ukamunzwa achitaura unofunga kuti maybe ari kutaura zvinhu chaizvo kana kutaura zvinhu zvaanoziya vanhu vaenda nemanheru vaita sei but asiri izvozvo yatotangidze tichimuresponda mbijana nazviko zvangu kwandiri hakuna kunhu zvingarwiwe sha zvinhu muchechi vanhu vanonetsana mumba vanhu vanonetsana but manje nepressure inenge ichipiwa nana mukoma blogger vedu ava alright yo sha sometimes alright inzwa zvanotaura sometimes zvinhu zvaizviya it's a blessing ona macheso akatanga ari band member rani akatanga ari band member andanga ari kunonzwa kwamudhara Zakaria ona baba harari vanga vari kupi ona vakawanda hatimapedzi so sometimes munogona kufunga kuti Naizaboom yacho sei yadhakwa ari kuparara but pane time yokuti nhangu baba vako namai yako unofanira kuzobuda ende kazhinji hazvitoita kashoma kuti mubude mushuwirirana but at the end Jatiwero kanotangawo yake uku akatanga uku zvichatotanga kunakidza because vanenge vane competition than kuti vachingoita chinhu vari pano manje Zimbabwe yese inobva tange zvahlamisira pese vari kupostwa Naizaboom what kutomukira vamwe vaita mainterview pakati peusiku vachienda kudzimba dzevanhu kutomukira alright vamwe vaita mainterview pakati peusiku vachitomukira kudzimba dzevanhu jamani munhu anenge achitraya kubatanidza grand rake ukona iwewo CALAZ atifunga kuti maybe isusu mabloggers tiri stupid zvelevel yare kuti tinenge tichiita zvinhu for nothing like zvataita kuzimudhanzo tichisupporta movement yezimudhanzo inobenefita maartist chete. Now takutoitawo haso redu rekuti tisvatsvage kurarama hapana asingazoti nyika yakaoma handiti saka tichitotsvaga kutorarama tida content tisikuita zvinhu zvikaizvi for free ende mungona chinhu chiri fun about nyaya iyi pane time yatisatorara tichiitira zvinhu zvezimudhanzo zvaibenefita ivo maartist chete because movement yezimudhanzo yakadhakwa zvekuti inongobenefita artist chete mamanagers anotambudzika madjs anotambudzika zvinongobenefita artist chete so takutsvaga tasiya zimudhanzo right takutanga kutsvagawo haso yekuti mhuri dzedu dzirarama munhu atanga kutanzwa neheya vanoenda nemanheru tikutsvaga mari jamani hapana asingazoti Zimbabwe yakaoma tikutsvaka kuhasla saka isusuka hatisi taudza munhu kuti ngaabude kufamily kwaanenge ari kana kuti ngaite firimu kana kuti ngaashute iwe setisipo wakazongoshuta chete tokutsvaga toda kubvunza kuti washutire chii wai washuta zvikukonzeswa nei tichitsvagawo mari jamani taisapota movement yezimudhanzo jamani tichitonorwa tiri kuna stodhatu kukauku chaitofita 1 munhu tichitozviziya get away man siya titsvage mari siya NESU pataisapota movement yezimudhanzo isina chataibenefita taiti hapana imbotaura nezvazvo kuti tikuenda nemanheru tikurara takasvinura kustodhatu tichisapota zvimabirthday zvenyu taiuya ikoko kuti titobhandira mari tisina chataiwana tichatozva kuti movement iri kubenefita 1 munhu nawo madatodza zvekupenga nekuti akuhasila somewhere get away kira munhu kuti taura zvakapepe zvikunzi chii inoziva mwari umesoka apa tumwe tuzhinji vanhu vava varume ka anga vachibvunza nyaya chamakuhwa varume vanonga vaitsvaga mari kuti mhuri yavo irarame izvozvizvi nezvozvo zvatikutorarama izvozvo tikutofamba nemota dzonani tikutogarawo patori bhoo tikutodya chikafu chiri bhoo because of nyaya idzodzo saka zvitori beta siyana nesu chete yatiri kuita panga tiri kuzimudhanzo kwekwe hapacha taimbowana tichisapota zimudhanzo zvatiringoita izvizvi kublogging ndo taingoita kuzimudhanzo tichiudza vanhu zimudhanzo to the world zimudhanzo to the people but hapana chataiwana saka izvi zvitori beta because titokireta content YouTube kutotipa something tikutoona maadverts tikuita sei saa wangu siyanesu nyako pakati peusiku tosvika
isusu tosvika. Usashute kana usikati kuti svike padeni pako mausiku kana nguva ipi, kana usikati kufonere iwo zvafana kuti unofana CALAZ mungona CALAZ atopera hatisatambomufonera kuti jaiwe chichi kuitika wai wapera, hatisatambozviita zvose izvozvo. Asi akashuta firimu togona kusakufonera futi asi togona kutaura nezvako. Inga madheza vaita nyaya dzako namoila dzemasofa taingodzitaura vanhu vaizi hapana tiriko, mufanira kuziva kuti zvitiriko ende hamuna pisi zvinongwezi tiripo ende tine manhambers futi pamwe pacho futi una tine manhambers akatowanda una naYouTube ikoko kutodarika imimi saka tovaudza zvatinoda munopinda busy zvasiyana nekudhara pamaiganza nokuti ndima mine manhambers ndimaita semablog akauya taanawo manhambers vana zimseleboya vanotopisa kuna Instagram ikoko kutodarika imimi utokatokuudzira vanhu vanotokuudzira vanhu zvavanoda vakada kunyarara futi nezvako toda kunyarara futi nezvako tanga tisi kuzviona turiko. Zvinhu zvinochinja baba. Munhu uyu button dzake dziripo. Isusu semaartist tinonetsana ona indi vanhu vanoita madhirama vanonetsana kubhora vanhu chaivo vanonetsana mudhara vanotosvikana pakurumana nzeve kana kunana bhokiseni. Chii chasiyana pazvinhu izvi? Effort yamunoisa iyoyo mudi kuisa pazvinhu zvese. Jamani, effort yatinoisa isi tinoisa pazvinhu zvese. Ukatobudisa album rako tototaura kuti no CALAZ abudisa album. Ukata sei tototaura kuvanhu kuti CALAZ adaiwo. Waiziya? Hapana, pakatoita ambassador yekampucha takatoudza vanhu futi kuti no ndozvatinotoda izvi ndomadhius atinoda kuti makambani apindire achinge achiita se achiitawo maartist malocal artist maambassadors zvosimudzawo maartist taitozvitaura futi but iwewo unonga kufollowa nyaya dzakadhakwa kana nyaya dzekunetsana kwavanhu vakuona ngeisusu tinongotaura zvinhu zvavanhu totoposta zvese kudai madhirama awo mumbotanga maposta kuti tomaposta madhirama iwayo tomaposta vakatobudisa project ravo vakatipa trailer tototanga kutaura nezvetrailer iyoyo satano zvausingaziye nyarara kana kuti pera zvakanaka hatidi kuzokupedzisa isusu zvoitanga isusu ndisine problem. vakomana vaitinakidza musamhanye kufamba mudzimai dzavo muchinovatora mavhidhiyo hatiudzwe zvekuita newe isusu tinoita zvatinoda isusu hausiri wakatudza kuti itai blogging hausiri wakatudza kuti toita zvatinoda isusu hatiudzwe zvekuita naCALAZ takazviramba izvo kuti muone content content kuti tirarame totsvaga mari tichitsvaga mari jamani totsvaga kuraramisa mhuri dzeduwo kuti dziwane chekudya dziwane zvekupfeka izvozvi jamani takatokudza izvizvi takatoshanyaka zvotooneka kuti maiwana kutodya mari yavo iyoyi yakutaura iyoyo life dzedu dzatochinja pane panguva yataisapota simdanzo ini boys nesapota simdanzo nanditori manager waartist anga tine mbiri tichokwira ndege ichiita sei but hapana chandinedzoka nacho padeni saka nawo ndisiye ndiite zvandiri kuita ndiite blogging yangu iyoyo ndisiye ndakadaro and still nyange ukati ndisiye ona kuti muone content moita sei because munhu anenge ane hasha anenge atori nehasha ndo nyaya totaura kuti zvafana nemamwe makesi ekuti ndizivi yangu Zimbabwe kairi kuenda unoziva nhasi ukangobuda kana watozviitira dhodhi unotanga kushedzwa kuredhionzi tiudzoti wakariita sei wakutopotaura unzwa kanzwa ukatozviitira dhodhi racho reselebhu totokubvunza kuti kuwagwani kuwaiwadaro wazviitire chii washaya toilet here matoilet akazara wani chii chikunetsa ukurwara here ukuda medical attention here chii chikunetsa tibatsirane mabloga aya ukuona chimwe chitomasaisaka baunonga utone problem utozviitira totokutsvagira mari yekuti ukwanise kurapwa saka usazanyotisaise tine malife akawanda evanhu vatiri kutochinja jamani ekuti vanhu vaifana nga vaitoitwa zvimwe zvinhu vanga vanhu but because of mabloggers ikuona if icheke angosend pachano yangosend vanhu vakawanda vachinja life hobo vanhu vachinjwa life naangosend vanhu vakawanda vatiri kutobatsira ungatorapwa tichiuya nawo tichitaura zvese izvozvo vanhu vachibatsirwa saka I think it's now high time yekuti vanhu vachitanga kutorespecta mabloggers tatone influence yekutodaro tokutokwanisa kutochinjawo malife yavamwe vanhu zvekutodaro samusanyanyoti wabatwa kana wachihura kana wanamira wakutonzouya kuno wakutonzouya upinde koinyuzika totouya
vari kupisa apo kwatoniita zvinhu izvozvo madhakisa zvinhu ende amweni pamwe nyika paichanaka vanhu muchaenda mumabasa nyange yakanaka titato nemazikamera maquality tichitoita futi izvozvizvi yakanaka tichitofamba nemabhima mabenzi tichitoita sei yanaka kudaro kurova tikuona quality yakuona iyi inatoimprove waiziva titato nevamwe vanhu vatita kutoemploya kuti vange vachitotudza news vari kwavanenge vari koko kurova kuti hatichatoende ikoko tato nemamwe majournalist atori ikoko vanenge aitowerwa basa zvakatonaka wesi nyika yakatonaka wesi takutoro wesi because even ona kumusha ukako vanenge vatone data rekuona mavideos edu anenge atoma 1 sabofunga nyika yakanaka tichasiya chinhu atosiye atone ma1 vozve zvinezvi munhu wese abloga munhu wese akuimba vemadhirama vacho vakuimba futi ndo zviripo rutoda kutsvaga mari tsvaga tikudila nezviripo jamani inonzi survival yatiri kuita muzimbabwe baba usanyanyoda kudhipisira munhu kuti anga achiita comedy saka navakuimba munhu akutira kutsvaga tumwe tumastreams turevenue tukure munhu akuzvipusha jamani kana kustates zviriko manenge achiacta achinoimba futi manoimba achinoacta futi saka hapana zvamukutaura jamani munhu ngaite yaanoita kuti akwanise kuisa chikafu patebo mabloga wanenge achiwo zvavo neuko achiita sei ende zvandaitaura futi this other day muzimbabwe munomu there is no kana one single page rinoita zvemusic zviri genuine right kana uida mapages anongovhurika hapana mari inombodiwa sorry hapana mari inombodiwa unovhura rako riri fewewo utanga kuri posta hapana chinombonzi chii munhu dauda kuvhurirwa nani vhura iwewe riri fee racho wavhura riri fee then titokufollowa fanaka isusu mabloga titokufollowa tatonzwa kuti tiri kuti chipe jiroro zviri fee zvacho izvozvo vhura iwewe upakure kati tsvaga mumwe manokwanisa kuvhura iwewe wovhura iwewe ndiona idea yacho kana waya naidea yako ita iwewe usafunga kuti idea yako da kuitwa nemumwe munhu ita iwewe idea yacho ezvinhu zviri fee izvozvozvo then toa ipapo totofollowa hatimboregedze kufollowa especially isu mabloga tototanga isu kutokusapota tichitofollowa so usanyanyo kuda kuona nga vanhu vatisuita sevasiri kufunga kuona patane time yekuti taitoti takateerera kana Star FM handika yezimdanzo yaya inonzi judgment yard taitongonzwa iwewe nakala iwewe handika naSoldier Love ndimaipisa nguva yacho muchingoridzwa imimi ndozvinoitika chine nguva yacho muchitongoridzonzwa kuti maCALAZ una kuna mangova kana 10 achiridzo popinda sauro 10 pota kina kana nemamwe 11 saka zvakagara zvakadaro hapana panombopakurwa fee pana kuti papakurwa fee panopakurwa fee kuti sei panguva yapasapakurwa fee iwewe handika vanhu vachisapota music yake vachiiridza kana kubhawa ndaita kana kubhawa isu jamani paigona kuridzwa maCALAZ kana 10 poridzwa kana maSoldier Love kana 10 poridzwa Freeman kana 1 kana JC kana 1 but atingoripo tingozva tinoma ndo vakomana kupisa ndo zviripo saka vada kuti kupakurwe fee nekuti wapera izvizvi vada kuti papakurwe fee panopakurwa fee nani vada kuti apakure fee iwo pakura fee kuyala chaiko akusipakurwa fee kuyala nation akusipakurwa fee kustudio kwako uda kuti sisi tichipakure fee manje pakuita sei toita zvatoda nepeji rake munhu aita zvaanoda rine rudo nemusic kana riripo munogona kundiudzawo pamwe kuti ndikudhomoka uda kuti andaite rudo nemusic isina mari inongobenefit artist chete especially simdanzo inobenefit artist chete nandiriko ini kuzimdanzo tinofana wobva vanozviti madj ningi havana kana central wakambowana tina vanozviti mamanager ukatisa mamanager da kuti ndiudzewo manager 1 unofungidza kuti maybe akatenga mota iyoyo nemari yemusic iyo ndiani kana anogarawo pateni pari bow nemari yemusic hapana saka vanoona pachisapota chinhu chisingawape mari for what vanosapota chinhu chisingawape mari pakuita sei hazviite kana unasapoti chinhu chisingawape mari hazviite hatidaro kuti satisapota chinhu chisingatipe mari mumbontaura nderipi riripo rinoita zvemusic rinopakura feya ndiudzei one chete hapana ndiya
because uona zvandiri kutaura mabloga mudhara vanhu vamarukazi why ndichidaro sometimes vamwe vanhu vanokakamaka vanhu vanoconfuse inonzi imwe criticism. Right, I think ye CALAZ angana titobloga. Uyai baba, you are welcome. Totokudai kuti tiwande kunoku. Pamwe content iwande kuhanu. Anyway guys, ndo nyaya nayo panapa ya CALAZ mamundo zvangachitaura angachitry kuda kuti provoka. Kuda kuti vhiringidza mabloga. Still isusu nawo toita zvezvoti pamari. Guys, dakudza inini. Ini andiri munhu aiita zvezimudhanzo kudhara. But zimudhanzo ino benefit artist chete. Kana uchingowapinda. Kana uchingowapinda zimudhanzo ino benefit artist chete. Ini andiri manager. Taikwira ndege tichita sei tichienda kwataienda but tadzoka kumba todzoka tisina chinhu. Tongodzoka tine hembe. Kuti unzotenga kamota cheko uri manager wa artist muno muZimbabwe zviri very difficult. Especially uchita zimudhanzo. Saka amahwani kuti tirambe tichisapota zimudhanzo tirambe tichipakura zviri fair. Hapana zvifair zvanotaura zvoda kupakura fair. Timwe time izo takatira judgment yadheya baba tainzomangoma kana 10 aCALAZ. Mukonzwa badeza vaipisa. Haana mubvera mbotata guys munganyonderedza. Nawo ada kuti papakurwe fair nani anofanira kupakura fair. Iwo poepakurwa zvisiri fair wadi kucomplaina toziva kuti maya mukomana anoda zvinhu zviri fair. Nawo mabloggers totsvaga nyaya inenge ichitrenda. Iwo kana usingatrende nguva yacho hatina basa newe. Toda nyaya inenge ichitrenda but kutsvaga chikafu kuti tirarame. Because iye paanoita nyaya dzake afana painetsana passion java paipai. Taimutrendisa. Taitotaurawo nyaya dzawo. Taitowedzera dzipise. Taitowedzera nyaya dzawo dzipise. Nawo wada kutiona ngeisusu tinonokera vanhu manheru. Titokunokera. But tinotsvaga mari. Tinotsvaga content. Tiri ma-content creators. Kana usingatizivi gwesta redu. Tiri ma-content creators. Togadzira content. Saka zilongo isi takatokufoneyo wakati huya. Totouya manheri vayo. Nyange takufona kuma-2. Wakati huya. Touya manga-2 idzodzo. Boys tikutsvaga kurarama. Hatisi kutsvaga kufadza munhu. Hatisi pakufadza munhu. Saka ine guys ndonyangana ndingoudze mukomana kuti mamira takaita. Plus tikutomeka mari. But tikuzviita for money zvese izvo. Usafunga kuti tikutsvaga vanhu mahara. Tikutsvaga mari. Hatisi kutsvaga vanhu. Dai titsvaga vanhu ka. Dai titofuna navanhu vasiri kupisa. Vanhu vasiri kutrenda. But tikutsvaga mari. Hatisi kutsvaga munhu isusu. Ngapave clear papo. And kutsvaga mari. Patata ngofunga kuti akonde ndiwo anogona kuifarira. Unotona tasvika. Anyway, thanks guys for watching. Thanks for supporting Zimrat ITV. Ndifunga murungoona message kubuda hapa kuti msa 29 prophet and prophetess kuda kwashe Jose vari kukukai ku Big Sunday. It's a family deliverance and anointing. Saka batikai kunzvimbo yeCity Sports Center. You are all invited. City Sports Center guys msa 29 uya muzvionere mega kubata kwa Mwari Mwari vachiita zvinoshamisa. So thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Always remember that fear not, sin not, whether you like it or not, the truth is the truth. Oyo, I'm out. Don't forget to follow Jesus Christ. Saishe namponesi waupenyu wako. Before so to follow Jesus, follow Jesus Christ. Saishe namponesi waupenyu wako.